army want ED out chabvunduka panguva ine tona kuti patikona kuti chatsva panguva ine people now they are waiting to see tomorrow zvichanga zvakamira sei. Pana pauri receive mashoko ari kubuda nevakomana vari kubuda from BBC Zimbabwe vachiti according to the investigations vari kuona kuti aiwa the army panguva iyoyi its own position iri kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari pasi ndobva subscribe like on the bell icon. TV na BBC vamudanyora vachiti according to our trusted source in the army, junior soldiers want ED to leave the office of the president tomorrow, March 31. The situation is, the country is very clear to every Zimbabwean that Zimbabwe needs new leadership. We can't defend Chivayo, who is giving out cars to some individuals, yet we cannot afford to buy one. Life is difficult for everyone in this country. Some of us survives with some gifts from our friends and family members who are in diaspora. There are some negotiations are happening, and ED is asking to be given a chance to finish his term and his projects. Our source added, who should take over? Question mark. They want Chiwenga to form a government which includes opposition given to what he represents. CHAMISA must be included for the country to move forward united. Tomashwa ari kubuda panapa atikona akabatwa nevakomana BBC vachiti aiwa mutungamiri wenyika panguva inoi aiwa tona kuti wapinzwa panguva yakaoma zvichionekwa kunzi aiwa vakomana vethe military vari kuda kuti aiwa tomorrow aiwa arove pasi aiwa aresign. At the same time tikona kuti the riot police pamwe chete neother military soldiers vari kuonekwa aiwa vachitenderera mumastreets vachistopa all the protesters, but panguva ino zviri kunzi majunior soldiers aiwa ndo panguva ino vakati jamukei. Pana pachiona vanhu vakamirira maprotest muzuva ramangwana aiwa chinosara chakajamuka, vanhu vakamirira noda kuti the situation people they are failing to put food on the table. Pinai comment section medu kuti mafunguro edu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.